ndiruda kubatsira madzimai ose kunyanya vakadzi vechidiki kuti gender based violence ipere mumba ndiwe unofanira kumira. Ndakaroorwa 1967 but handina kuenjoya love kana marriage ndichingoshungurudzwa nemurume. Ndikafunga kuti ndikazvara murume anondida, ndikabereka vana 12, 7 boys 5 girls, asi hazvina kupedza kushungurudzwa. Ndakaramba ndiri kushungurudzwa zvakadaro. Ndikasvika pekuti ndiri kuzvara murume akaona kuti hausi kunzwa, hausida kuenda. Ndikapiwa chinonzi gupuro, chinotaurwa pachimanyika chedu kuti ukapiwa gupuro uri kunzoenda kumba kwenyu. Ndikapiwa gupuro kairi, handina kuenda. Ndakaramba ndakamira ndichishingirira vana vangu. Zvazodaro 2011 ndakasangana neorganization inonzi Women and Land, ikachimira neni kundimpower kuti ndisimuke kubva mumatambudziko ekushungurudzwa nemurume. Ndichinzi zvese zviri pamba, basikoro ndera areas, ngoro ngeareas, imba ngeareas, bhara ngera areas, shed ngeareas. Ndikati saka changu pano chii? Zvikanzi changu pano kuzvara. Wana 12 wandakazvara. Zvadaro ndaigara ndichingochema. Ndikasvika pekuti handichaendi kumunda nekuti pano ndiri loja. Kwakubva ndagara 2 years ndichigara murumu mangu ndega, fanika ndiri muloja. Women and Land in Zimbabwe ikauya nevarungu wakabva kuNorway. Wakauya pane murume wangu aripo, wachifunga kuti pamwe vakadzi munotaura nyaya dzekunyepa. Vakanyora bhuku rinonzi Striking Teresa. Zvabva ipapo Women and Land yakaramba ichindimpower. Madzimai ndiri kuti ngatishandei. Ngatirambe takamira nemhuri dzedu nemisha yedu kusvikira iko zvino ndasimudzwa neWomen and Land ndikaendawo kunodzidzisa vamwe zveGBV kuti women can do it. Saka ndauya pano kuti madzimai pandiri pano at 72 years of age handina kuenjoya marriage, but ndakaramba ndakashinga ndirimo mumba. Ezvinezvi akugutsurirawo musoro kuona kuti ndaamai vari kushanda. Thank you very much mamwe vasurvivors. Nhamo dzinosangana nemadzimai munyika. Regai tiwane umwe zvakare mutauri wokupedzisira. Kwazwai muri yeZimbabwe. Ini ndakasangana nedambudziko, ndakarepwa ndine 11 years. Ndarepwa ndine 11 years ndakakwanisa kuudza vabereki vangu kuti ndozvandaita, nchibva ndavaudza munhu wacho. The moment akadozotresa kuti munhu wacho wamubate kuti ari kupi tena unomhangarira polisi, wakazomutsvaga wakamushaya, akanga atoenda kunze kwenyika. Ndakasara ndikatambudzika ndikashungurudzika kuti ndinge ndichizokwanisa kuwana preparation yemwana papa storina, ndikatozoita zvekutoputridza nemuZambia. Through zvadaro ndinanga ndisingachatokwanisi kugara zvakanaka kana ndikaenda pakaungana vamwe. Ndakanga ndangozviunganidza pachikona ndakutozviona sendasiyana nevamwe. Vamwe ndo vamwe vaitondisema, but ndinoda kutenda weWomen Affairs nemamwe mabranch avanofamba nawo through nemasessions avanoita eJourney to Healing. Ndakakwanisa kusheya nyaya yangu nevamwe, kunyanyanyanya lesson yeLifeline Discovery yakandibatsira. Ndikaonzwa vamwe vachisheyawo dzavo nyaya, ndakaona kuti handisini ndega munyika, kutono vamwe watono masituations andinawo. Ndinoda kutenda weWomen Affairs wakaitawo nechirongwa ichi. Izvinezvi ndakutokwanisa kuitawo mabasa emaoko. Ndichikumbirawo kuti dai waikwanisa kuti tiwane kuti tidzokere chikoro tigumire kunditangire pandakagumira. Atenda. Nokutendai mese maita kuti pawe neungano ino. All protocols reserved. Notenda vakuru vedu varidzi nzvimbo ino iyi nekutipa mukana. Notenda zvakanyanya neupenyu nekuti ndiri one victor yakagona kukunda gender based violence, and today I'm standing right here. I'm saying no to based gender violence. Ndikutaura nyaya yangu ndakabereka ndichinzi taurai masiza. 1 2 Zvakaitika ndezvekudai so. Baba vakarepa pavanovharirwa kujeri for 2 years. Warepa kudaro mama vakasara kumba, then vanga vasina chekuti vape vanasisi vangu nanamukoma kuti vararame. Saka vakaona murume wekuti wagarisana naye vachibatsira kuti vana vanga varipo vaone chekudya nekurarama.
Saka pakazobva baba kujeri wakasvika vane mwana wacho inini. Saka zvakatanga ita mhirizhongamumba chinzi mwana wakamwana kupi, ini ndakakusiya usina kuzvitakura. Saka zvadaro vakaramba vachinetsana. Madhirama amaona achiitika hakusi kungoacta but zviriko. Saka rimweni rezuva baba vakazorodza bhemba wachinetsana namai wangu mubaba, wasvika pakutema mai wangu bva wafa. Wafa kudaro waida kutema neni hanzvadzi yangu hombe bva yatiza neni nekuti baba waita havasi mwana wangu. Saka takabva tadzingwa kwataigara. Hanzvadzi dzangu dzadzati kurei bva dzavakachitende musango kwe2 weeks. Bva dzagara neni ipapo ndandine gore ne6 kutoudzwawo zvekutaurirwa nehanzvadzi dzangu ndozvakaitika nekuona mapepa angazonyorwa nepolisi. Saka zvadaro takagara ipapo dzichitsvagira maavho kuti ndiwe neutano, dzichiedza zvadzaigona kusvika kuzoenda kusocial welfare. Takazotorwa nesocial welfare tikanochengetwa kumaninga village children's home. Tachengetwa kudaro ndine zvandaisangana nazvo mukukura nekuda kwehistory iyoyo gender based violence. Dzimweni dzenguva ndandiri easy kutuka nekuda kwehistory yangu. Tangoti tikatadza kuirana nevamwe zvazviri nyore kwatuka nekundituka nekuti egonongoti sakeni wakauraisa mai endazoti nobva ndarwadziwa kusvika pekupedzisira. But yange isiri mhosva yangu. Wabereki ngatisiyei mhirizhongamumba. Ndichikura ndakaramba ndichikura svika ndagrade 7. Ndagrade 7 chichanga ndirwadza ndakuda kunyora grade 7 ndakadedzwa pandataurirwa kunzi birth certificate rako rakanyorwa kunzi unknown nokuti hauna baba kana hama panyika. Saka unofanira kurishandisa rakadaro apa pfungwa dzadza kutanga kushanda. Ndakarwadziwa. Nguva yangu zhinji yange iri kuuye kufunga kuti saka upenyu hwangu uchawei, ndichazoitei. Zvisinei ndakangoshandisa zvakadaro nekuti hapana zvandaigona kuita. Ndikakura ndikasvika form 4. Form 4 ndikaita nharo nekuti vanasisi vangu vanondida, hanzvadzi dzangu dzinondida. Dzaingoti zvakaitwa nevabereki ndowakazviita, isu hatizvizive, you are still our sister. Saka taigara zvakanaka nehanzvadzi dzangu nanasisi vangu. Zvadaro ndakazvimanikidza kunyora form 4 nesenemu yavo. Still maproblems haana kupera nekuda zvakaitwa namai nababa vachine nenyaya yemhirizhongamumba. Ndapedza kunyora ndanda kuda chitupa ndane 16 years. Kuti nende utra chitupa zvikanzi hakuna munhu anonzi unknown. Ndikati but ndizvo zvakanyorwa papepa. At the same time zviri papepa pacho handigone kuzvigamuchira ndikanzi unknown munyika makazara wanhu. Pandashayiwa kana hama here kana mumwe munhu anovolontiya kuti anondida here kana kunditoresa chitupa kana birth. Zvakanetsa kusvikira takaenda kwaregistrar kuinyanga. Svika vakatsvaga birth rororo rakanzi unknown wachirishaya. Svikira ndaiti kana mota ichida kubuda pahome ichida kutoenda kuinyanga ndaitokumbira kuti ndinokonfirme ndiedze kubatsirika nekuti zvaindistressa kuti ndinzi unknown nhasi zvinondistressa. Even kana sara chona ndisikaride kuti mabrothers angu nemasista angu anga ane mazita akanaka. Ende vainditsigira vachitifamba zvinodini zvinoita. Saka ndaiedza ndichiedza zvichiramba. Ndakazosvika pakubva pahome ndikaroorwa nemurume wangu wandiri kugara naye. Ndinotenda nekuti wakandigamuchira sezvazviri. You can find out sometimes pawaipinda murelationship ukangotaura munhu history yako aibva afunga kuti chine ngozi. Ofunga zvakawanda nekuda kwe-based gender violence. Motoona zvinhu zvatopusa, but ndinotenda kuti ndakagamuchirwa, but handizivi kuti kusvika rini. Nekuti even still now nyaya yebirth neshupa yakandinetsa kuwana. Kusvikira paitwa zvemavhotsi ndakaedza kufamba. Ndichikaedza zvese zvandaigona ndikaenda kwaMutasa district. Zvikanzi hazviiti kuti utorese senemu yakafanana nehanzvadzi dzako nekuti mapepers ari kutitaura kuti haisi hama yako, hadzizi hama dzako. Ndobva tatiko tikambotraya. Hanzvadzi dzangu dzikati hanzvadzi dzedu tinoida tiitray plan. Zvikanzi chimbotrai kusaina maaffidavit. Vayauya neni kwaDC vatasaina maaffidavit. But zvese zvakaramba zvikanzi mapepers aenda kuHarare zvanzi hazviiti. Ndikati kana zvisikaiti at the same time kushandisa kuti unknown hazvinditiri munyika makazara wanhu.
ndikaenda ku social welfare kwa DC vakantaura kuti even if tikanhonga mwana nhasi tinomupa zita rakanaka nesenemu yakanaka. So I always asked myself why me, and handina munhu aigona kundipindura. Ndaigona kuzongozvinyaradza nekuzvichinja mazita kuti ndigone kusuta any situation that I could meet in life. Saka zvakanamba zvakadaro svikira ndakazoona vanhu vefazi nokutendai vakuru makatitumira vanhu vefazi wakamira neni wachinditsigira pamba choo mari dzenchinetsa dzekufamba up and down. Ndaibatsirwa nevanonzi maindobvu vaindibatsira. She showed me the motherly love that I couldn't see anymore. Nokutenda ivakuru makaunza bato refazi. Zvadaro ndakaramba ndichifamba zvichinetsa. Pandaenda kwa provincial registrar vambondifambisira mapepers angu zvikanzi tichaenda nawo kuHarare. Paendeswa kuHarare zvikanzi munoramba muchiuya muchicheka. Takaramba chiita izvozvo continuously zvikatondoti apa hapana plan apa. Ndakaneta nekuti kuchikoro vana vari kudhimandwa mabirth certificate. Ndikati ndoita sei? Mazuva aitoreswa vanhu zvitupa zvikanzi napresident toresa vanhu zvitupa pasina mibvunzo yakanyanya. Then kuramba kwavaiita kwaMutasa kwakandiita kuti ndifile kuti I have no one in life. Handina munhu anogona kumira neni. Handina kana relationship yandinayo nevanhu. So I could take myself as a street kid. Pandaenda kusocial welfare kwaMutare. Pandataura ndikati ndisati ndadaro ndakafonera hanzva dzangu nemasisters angu. Ndikati do you mind kana ndikachinja zita nesenemu? Nekuti ndagara handizvidi zviri kundithreatena upenyu hwangu. Pamwe ndingadai ndine better future right now. But I failed because handisina chitupa ende zvanga zviri kunetsa. And ndaiti ndikafunga nezvebirth roll rakanzi zvaindidraga mumashure. Even form 4 ndingadai ndakapasa zvakanaka but ndakabuda ne3 subjects because of that. Nguva yangu zhinji it was of pondering about life. So I failed. Saka zvaindirwadza ende ndichifunga kuti handidi kuti vana vangu vasangane netsaona iyoyo. So I had to take that step. Ndakafonera hanzvadzi dzangu nematsisi angu zvikanzi do whatever you can kuti ubatsirike. Kati it's okay. Pandaenda kwaregistrar pandaudzwa kuti inini ndiri street kid but ndinonzi Langelihle Ndlovu and ndakangofunga kuti if I could use surname yamadha ivavo waindibatsira she have got a motherly heart. Ndikazovaudza kuti panodiwa next of kin mama mundimiririrewo havangamborambi. Saka ndakaita izvozvozvo pandakwanisa kutora chitupa. Then ndatora chitupa kudaro ndakazorora. Ndakawanawo hope panguva dzinorara vamwe ndakati zvapera ndandakurarawo. But to my surprise panoona ifamba vachida kutoresa namabirth ndakati ndichienda nekuti vana vari kuchemera mabirth. Mama chii chinonetsa kuti munditorese mabirth? Handikwanisi kutaura nangu that history. It sounds ridiculous in their ears and vachiri very young to hear that. Saka ndinenge chingobraiba ndichivanyepera. But ndichifunga kuti kusvikira rini future yewana ngoenda futi musango here nekuda kwekuti havana machitupa kana birth nini mai vacho ndiripo. And best gender violence it is causing. Yakutoita ndingati sechi rakutoita rudzi rwengonzi mai hapana zviri unknown. Ndozvandakaramba. Saka ndakabva ndaenda kune vanhu vaya vakabva vauya ndikati handina kumbocheka madocuments angu mababy card ewana kuchinjisa zita. Pandakavaratidza kuti ndozviripo ndaishandisa kutaura masiza but I managed kutora kuti Langelihle Ndlovu. Langelihle zvinongoreva kuti zuva rakanaka. So pandaifunga nezveserororo raingondiudza kuti zuva rakanaka randakaberekwa raindinyaradza. I have to do that myself because there was no one to stand for me. Saka zvadaro ndakabva zvikabva zvanzi naregistrar you can't do that. Wakachinjire zita zvinenge zvakutoda kuenda kupolisi unza unapara mhosva here kana chii. But I'm well with everything. Hanambobva ndakapara mhosva. It's okay. Hanambobva ndakapara mhosva kana chii. I did it for the sake of my children. Handingasiyi vana vangu vachienda musango ndiri mupenyu. Then she failed to understand me but nokutenda ivakuru ari panapa nokutenda imese
ndiri kutaura on behalf of my brothers and my sisters variko vari kuaffectwa nebest gender violence. Please stand with them, stand with us, tibatsirike. Vanongoda mabirthright now. Tibatsireiwo, tinokutendai zvakanyanya. Thank you for being there for us. I'm grateful.